Regai ndikukwazisei mangwanani ano akanaka emusi wesvondo makadi Zimbabwe. Zita rangu ndi Reverend G Muzarurwi, AFM in Zimbabwe, Living Word Tabernacle Avondale ndo kwandinoshumira ndiri. Regai nditende Bishop vedu, Bishop AD Madau, vandipa mukana uno kuti ndive mushumiri panzvimbo yavo. Regai timhanye neshoko raMwari tiverenge kuna Matthew chapter 14 verse ya 24. Matthew chapter 14 verse ya 24. Regai ndiverenge. Asi igwa zvino rakanga rava pakati pegungwa richitambudzika namafungu, nokuti mhepo yakanga ichivadzivisa. Nenguva yechina yousiku akauya kwavari achifamba pamusoro pegungwa. Zvino vadzidzi vakati vachimuona achifamba pamusoro pegungwa, vakamanikidzwa vachiti madzimudzangara, vakadanidzira nokutya. Pakarepo Jesu akataura navo akati, "Tsungai mwoyo, ndini, musatya." Zvino Petro akamupindura akati, "Ishe, kana murimi ndirayirei kuti ndiuye kwamuri pamusoro pemvura." Iye akati, "Uya." Petro akaburuka mugwa akafamba pamusoro pemvura akaenda kuna Jesu. Asi wakati achiona mhepo iine simba akatya. Zvino wakati otanga kunyura akadanidzira achiti, "Ishe, ndiponesei." Pakarepo Jesu akatambanudza ruoko rwake akamubata akati kwaari, "Iwe unokutenda kuduku, wanyunyutireiko?" Vakati vapinda mugwa, mhepo ikanyarara. Tinotenda neshoko raMwari rataverenga. Ndiri kuda kutaura pemusoro wenyaya unoti nechirungu where impossibilities become possibilities. Uko zvisingagoneke zvinogoneka. Regai nditi vadikanwi, pano tiri kupuhwa nyaya yakaitika Jesu vachiri panyika. Chandirwadza pano kunonzi vadzidzi Jesu ati ngatiyambukirei mhiri. Vakapinda mugungwa, vari mugwa vakatanga kufamba. Mafungu haana kusimuka pakatanga rwendo. Asi shoko rati pavakanga vava pakati pegungwa ndipo pakasimuka mafungu. Wakaipa haasimuki kana wechitanga business. Wakaipa haasimuki kana uchangopinda basa. Wakaipa haasimuki kana uchangopinda muyanano kana kuti mumarriage yako. Wakaipa haasimuki kana vana vako vachiri vadiki. Asi anomirirawa pakati pegungwa, pekuti kuti udzokere kumashure hazvichaiti, kuti uende mberi hazvichaiti. Ndo paunoona kuti pose pawakatanga kunamata, wakatanga kunamata zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka, asi wakura pakunamata ndo paakutanga kusumuka mafungu. Asi rega nditi mudikani usatya, nekuti Jesu anesu. Anoti mukapinda nemumvura inonyudza ndichapinda nemi, mukapinda nemumoto ndichapinda nemi. Kunonzi hwakanga hwava usiku. Pane nguva dzeusiku dzinoitika mukati meupenyu, ndidzo nguva dzinosumuka mafungu. Kunonzi vaona mafungu asimuka, Jesu haaendi kure panosumuka mafungu. Vanotarira kunze, vanoona Jesu achifamba pamusoro pemvura achiuya. Ivo vanoti, uyu idzangaradzimu. Vanonzwisa pachirungu vanoiti ghost. Vanoti idzangaradzimu. Rega nditaure kuti nguva yeusiku, nguva inosimuka mafungu, hauoni Jesu semaonero unofanira kumuita. Hauoni Mwari semaonero unofanira kumuita. Zvakamboitwawo naJohn Mubhabhatidzi. Kunonzi abva kutaura kuti uyu mwanakomana waMwari, ndiro gwayana raMwari rakatumwa kubvisa zvivi zvavanhu. Asi paakanga ari mutorongo, mafungu asimuka, nguva dzeusiku dzasvika, anotuma munhu kuti endai munobvunza kuti ndimi here Mesaya watanga takamirira, kana kuti tomirira umwe achauya.
ari mumweya ari masikati akaona Jesu kuti uyu ndiye akatumwa naMwari, akaudza vanhu vese kuti ndiye akatumwa naMwari. Asi asvika nguva dzeusiku anotanga kudhauta, anotanga kunyunyuta. Ndo zvinoitika kana tasvika panguva dzeusiku. Handizivi zvauri kupindana nazvo, asi rega ndikukurudzire kuti Jesu Mwari vanoramba vari Mwari. Kunyangwe tikapinda makaoma, Mwari vanoramba vari Mwari. Kunyangwe tikarwara, Mwari vanoramba vari Mwari. Kunyangwe basa rikapera, Mwari vanoramba vari Mwari. Kunyangwe rudo rukapera mumba, Mwari vanoramba vari Mwari. Yevo vadzidzi vasangana nedambudziko, vakuona Jesu sedzimudzangara, vakuona Jesu seghosti. Why? Nekuti vapinda mune zvakaoma zveupenyu. Jesu anodainidzira, anoti musatya, ndini, rega ndikudzewo mudikani. Handizivi zvauri kupindana nazvo. Usatya, Mwari vanewe ende vanoramba vari Mwari. Jesu, Pita anodanidzira, paakangonzwa inzwi raMwari haana kunonoka. Anoti, Ishe, kana murimi ndirayirei ndiuye kwamuri ndifambewo pamusoro pemvura. Jesu anodanidzira kuti huya. Nechirungu anoti come. Ndipo pandiri kuda kunyanya kubata pane nyaya yangu. Pita anoonekwa achibuda mugwa. Haasi kubuda nekuda kuti mugwa maita mvura. Ari kubuda nekuti pane inzwi radanidzira kuti huya. Anotsika panzwi iroro radaidzira kuti huya. Haasi kubuda nekuti shamwari dzake dzamukurudzira. Haasi kubuda nekuti zvemvura anozvinzwisisa nekuda kuti muredzi wehove. Asi ari kubuda nekuti wanzwa inzwi raMwari. Tine vazhinji vanonzwa Mwari vachitaura. Tinogona kutsvaga Mwari, asi kana Mwari vataura hatichateedzeri zvataurwa naMwari. Asi Pita anofamba panzwi rekuti huya. Ndechizvitarira kuri kudaidzwa Pita, hamuzi mugungwa, hakuzi kunze kwebhoti, but ari kudaidzwa kune imwe nyika, nyika yokutenda, inonzi nokutenda kuna Mwari zvose zvinogoneka. With God all things are possible. Ndokwaari kudaidzwa kunyika yekuti Jesu anoonekwa achifamba pamusoro pemvura, zvisina kumboonekwa, zvisina kumboitika, zvisina kana kumbofungidzirwa nemunhu. Nyika iyoyo ndo yakadaidzwa Pita, naiye akatangawo kufamba pamusoro pemvura. Asi ndo pandataura kuti kune nyika vadikani, kune nzvimbo vadikani yekuti zvisingagoneki zvinogoneka. Nzvimbo kana kuti nyika yokutenda ndo yandiri kuda kudaidza munhu ari mugwa riri kuzara mvura. Ndo yandiri kuda kudaidza munhu ane mawaves asimuka mukati meupenyu, ane mafungu asimuka mukati meupenyu. Mudikani, ukaramba uri mugwa iri uri kuparara, asi Jesu ari kudanidzira kuti huya. Jesu masikati mangwanani ano ari kudaidzira umwe munhu ari kuchema, ari kudaidzira umwe munhu atizwa nemurume asara ega, ari kudaidzira umwe munhu asisina zano, asingachazivi kuti ndikakupa mvura iyi hakuna chiri kuchinja mukati meupenyu. Asi Jesu ari kudaidzira mangwanani ano kuti buda mugwa iro, huya. Kune imwe nyika yokutenda yekuti kana tasvika ikoko, zvinonzi hazvigoneki zvinogoneka, zvinonzi hazviitike zvinoitika. Kune nyika yakadaidzwa Mariya, audzwa kuti wakaropafadzwa iwe Mariya, nekuti uchazvara mwana mukomana. Anobvunza kuti zvinogova seiko ini ndisingazive murume. Kune nyika yekuti kana Mwari vataura, zvavataura zvinoitika. Kunyange zvatinotenda zvepanyika nezvinofana kuunganidzwa kuti zviitike zvisipo, kana shoko raMwari rauya tikaritenda, zvisingagoneki zvinogoneka. Zvikanzi huya Mariya, mweya mutsvene uchakufukidza, ipapo uchava nepamuviri. Ngatidenga
tine zvatakadzidzisana nezvatinotenda panyika, asi kana taenda kunyika yokutenda, zvatisingatendi kuti zvinoitika. Nyika iyoyi, hama vadikani, ndo yakadaidzwa Zakariya. Wapinda munzvimbo tsvene-tsvene, anosangana nemutumwa imomo. Zvinonzi mukadzi wako Elizabeth uchava nepamuviri. Anobvunza kuti zvingave sei, nekuti Elizabeth wachembera. Kune nyika yekuti kunyange Elizabeth wachembera, zvisingagoneki zvinogoneka, zvinonzi hazviitike zvinoitika. Ndiko kwandiri kukudaidza, kwandataura kuti where impossibilities become possibilities. Uko kunonzi zvisingagoneke zvinogoneka. Inyika yokutenda yakataurwa kuti nokutenda, nekuda kweshoko raMwari, kutenda kunouya nekunzwa shoko raMwari. Ndo kwandiri kutaura shoko raMwari randiri kutotaura. Kana ukatenda, kunyange masikati mangwanani ano, zvisingagonekwi zvinoonekwa zvichigoneka. Kunonzi Peter, rangu rechirungu rataura kuti Peter wakaona a boisterous wind. Wakaona kuti mhepo iri kuuya nehasha, iri kuuya nesimba. Akaitarira, akabvisa meso ake kuna Jesu. Shoko raMwari rinoti takatarira kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wekutenda kwedu. Ndiye anotokwanisa kutenda kwedu. Peter wakatarira kumhepo ine simba, akafunga kuti mhepo ine simba kupfuura Jesu. Ndo zvakaita kuti kutenda kwake kudone. Pakadona network yekutenda, ndipo pakanyura Peter. Rega nditaure kuti hazvinei kuti mhepo iri kubhosta zvakadini, hazvinei kuti mhepo yasimuka zvakadini. Usabvisa meso ako pakunamata, usabvisa meso ako pana Jesu. Hama mudikani, Peter haana kunyura nekuti Mwari haagoni, asi wakanyura nekuti kutenda kwake kwadona. Rega nditaure kuti uri kunyura iye zvino, hausi kunyura nekuti Mwari haagoni, asi uri kunyura nekuti kutenda kwako kwakadona. Asi ndauya kukuudza mudikani kuti kune imwe nyika yekuti kana tikaenda iye zvino, ukabatirana nomweya wangu neshoko raMwari, tikasvika ikoko, zvisingagoneki zvinogoneka. Shoko raMwari rinoti zvisakaonekwa nemeso, zvisakanzikwa nenzeve, kana kupinda mumwoyo wemunhu, ndo zvaanoitira vaanoda. Ndinofara kuti kunyange Peter wakatadza kutenda, wakanga akunyura, asi wakasimudza ruoko rwake kuna Jesu, akati ndibatsirei Ishe ndonyura. Jesu akabata ruoko rwaPeter. Ndinofara kuti hazvina kugumira ipapo. Vakatanga kudzoka kubwa, vese vachifamba pamusoro pemvura. Dzimwe nguva kutenda kwako kwadzikira, asi udza Mwari kuti batsirai kutenda kwangu. Sumudza ruoko rwako kuna Jesu. Mwari vanofanira kuwana pekubata. Kana Peter akasadanidzira, kana Peter akasasumudza ruoko rwake kuna Jesu, zvino anongonyura akadaro. Rega nditaura kuti hongo waakunyura mudikani, zvinhu zvawaifunga kuti Mwari vakambotaura, asi waakuona wapakati pazvo waakuita kunge waakunyura. Mwari vakambotaura kutangwa kwebhizinesi, Mwari vakataura pamusoro pemarriage, asi waakuona waakunyura. Chingosumudza ruoko rwako kuna Jesu. Usasumudzira ruoko kuna ana tete kana ana sekuru. Usasumudza ruoko kune mabhosi ekubasa, asi sumudza ruoko rwako kuna Jesu. Anobata ruoko rwako, anobata ruoko rwako, wotofamba pamusoro pemvura sezvaanga ambotaura. Chinondifadza pano, kunonzi pavakangopinda mugwa, mhepo yakanyarara. Pane imwe nzvimbo Jesu amutswa ari mubwa, anodanidzira kuti mafungu nyarara. Asi panguva dzino Jesu haana kutaura. Chakamufambisa icho chakaita kuti afambe pamusoro pemvura, atmosphere iyoyo akapinda nayo mugwa. Igwa mafungu achibva angonyarara ipapo.
Pane dzimwe nguva dzekuti tinopinda munyika yomweya tonzwa kutenda kwedu kwakasimuka, asi kana reality yauya yepanyika tinonzwa kuti kutenda kwedu kunoenda. But Jesu akabva nokutenda kwake munyika yomweya akauya nayo mugwa, mafungu akanyarara. Rega nditaura kuti pane paunonzwa kutenda uri muchechi mechiparidzwa, asi kana wakumba wasangana nesituation yeupenyu unonzwa kutenda kwechipera. But Jesu haana kunamata, wakangonzwa kuti iro simba randifambisa pamusoro pemvura, paakapinda naro mafungu akanyarara. Rega indirayire mafungu eupenyu hwako anyarare kunyangwe mangwanani ano. Baba, muzita raJesu tinoti sevana venyu Mwari, tinopinda mune zvinorema, taakunyura Baba, asi tinokudaidzai mangwanani ano nesimba rakakumutsai kuvakafa, nesimba rakakufambisai pamusoro pemvura. Fambai nesu pamusoro pemachallenges, fambai nesu pamusoro pezvinorema. Tinosimudza maoko kwamuri, Ishe wamadzishe, mambo wemadzimambo, muridzi wenyika, muridzi wegungwa. Baba, pindirai mukati meupenyu. Ndakutendai Baba, ndakukudzai muzita raJesu. Amen.